Chidzidzo chanhasi chiri kubva muna Luke 18 verses 9 kusvika 14. Shumba yezvitadzo, shumba yezvakaipa Jesu atipa shoko rinotapira, shoko revanhu vaviri vanoonekwa pano pasi, muFarisei nomuteresi. Tinavo vaFarisei matigere mudzimba matinoraramira. Unonzwa ane mari achiti, haa handitengi chinhu chokudya pamba nokuti munin'ina wangu haashandi. Handichengeti vabereki nokuti havasi, kuri, havasi kugona kupa manzwi okukurudzira vamwe vangu kuti vashande. Anototi vabereki vakarwara haaunzi mari pamba pamusana pehama dzake dzisingashandi. Imi vaFarisei varipo kuzvipa self pride, havana nyadzi, havakwanisi kubatsira vamwe, varipo kupunzira vamwe pasi. Tine rimwe boka rematax collectors. Matax collectors vanova nenguva yekuungudza, vanopfugama, vanotonyara kutarisana naMwari pamusana pezvitadzo. Vanokupa mashoko okuti Mwari ndiri mutadzi. MuFarise haagoni kuzvininipisa, haagoni kuzviti ndiri mutadzi. MuFarise anotozviita munhu akanaka pane chese. MuFarise anotozviita seane zvose. MuFarise anotozviona sendiye akabata chigaro chenyika yese. Hama dzangu, upenyu hwatinorarama haudi maFarisei. Vavakowo maFarisei mumachechi umu. Unonzwa mufundisi chai chai achiti ah ndakazotenga Jaguar latest ndiri kupisa. Unonzwa mufundisi achitaura kuti ah ndine iPhone latest ah ndakazovaka zimba rakaipa. Mufundisi anonyatsomira kuti mai mufundisi simukai sangano rikuone. Hanzi ndine mudzimai akanaka ndine chakazoti chakanaka. Aiwa self pride haidiwi kumunhu waMwari. Zviriko kumapriest masister vanewo self pride yavari kuzvipa. Hufarisei huri kuuraya sangano. Kana vatenderi variko, kazhinji mafarisei zvaanoita muchechi vanoda kusvika vanhu vagara pasi voita maattention seekers. Unoona anouya nebhutsu dzinorira kuti vanhu vose vamutarise. Apa anenge akarova yesmart ndokuti vanhu vazotaura after service kana after mass kuti ah, maona smart ramother, maona smart rafather. Ah, hama dzangu ngative neupenyu hwetax collector. Utax collector anozvitarisa mukati mehana yake oona huipi hwake hwose. Aona huipi hwake hwose anoenda kuna Mwari achikumbira ruregerero. Anodzokera kuna Mwari achikumbira ruregerero. MuFarisei haaoni kuipa kwake, anotozvipembedza. Variko vanhu vanozvipembedza munyika yatigere. Nyika yedu kazhinji anopa mari anoda kuudza munhu wese kuti ndapa mari. Mazuva ano tine vari kupa vanhu mota vaChivhayo. Nyika yose yozviziva kuti Chivhayo ari kupa vanhu mota. Hama dzangu, kupa hakuna kuipa asi kakuzoda mbiri, kakuzoda kuzivikanwa ndokaipa. Ngative vanhu vanopa muzvokwadi, ngative vanhu vasingadi mbiri, ngatisave vaFarisei vanozviti handina kufanana nanhingi. Iko kakuti handina kufanana nanhingi kaparadza zvakawanda. Tinoda vanhu vanozvidzikisira, vanozviisa palevel yakafanana nevamwe. Ndozvauraya dzimba dzizhinji kuti mune kakukakavadzana kavane mari nevasina mari, uyu achibatira pake, uyu achibatira pake. Toda imba inosimudzwa newirirano. Toda marriage inosimudzwa newirirano. Tinoda mhuri inosimudzwa newirirano. Tinoda sangano rinosimudzwa newirirano. Dzimba dzoparara pamusana pekuti murume anenge achiti ndini, mukadzi achiti ndini. Imba haimiri. Imba inoda matax collectors vanoziva kuti apa paipa ngatigare pasi titaurirane. Ngativake musha wedu. Hama tikasateerera mashoko aMwari dzimba dzedu dzinoparara. Hama tikasateerera magwaro aMwari tinoita sevaFarisei. MuFarisei ukamuona achiita zvinhu zvake zvinoita kuti denga risingazouyi. Chatinofanira kuziva ndechekuti hakuna denga ratax collector, hakuna denga remuFarisei ega. Tese tichapinda denga rimwe chete. Guva tose tichapinda pasi. Tichapedzisira kufema tose. Hakuna zvekuti muFarisei ndiye achapedzisira kufema. Tose tine patichagumira. Tikaziva kuti tichaguma kurarama, tinodzoka kuna Mwari. Tiri kuda vanhu vanozvidzikisira vanoenda kuna Mwari vachikumbira ruregerero. Kashoma kuona muFarisei anokumbira ruregerero, asi anoda kunongedza vamwe. Kunongedza zvigunwe kune vamwe. Tose tiri vatadzi. Ngatisanongedzerane zvigunwe. Sangano redu ngarivakike nevanhu vanonzwirana. Chechi yedu ngainzwikwe pamusana pokubatsirana. Tiri kuvaona muchechi chaimo vanhu vanoti ah handishandidzani namai nhingi nokuti haisi class yangu. Handishandidzani nababa nhingi nokuti takasiyana malevels. Muchechi matova nemalevels. Dzimwe chechi unotodziona kuti vane mari vanenge vakagara divi ravo vega, vasina mari vari divi ravo vega. Macheya amwe akutobhadhariswa. Zvino kana ndisina mari handichagari cheya muchechi here? Hama dzangu, mufarisei uhu huchatiponesa here? Shumba yechakaipa, shumba yezvakanaka. Shumba yezvakaipa Jesu ari kutidzora. Shumba yehuipi Jesu ari kutidzora. Ngatizvininipisei tiende kuna Mwari. Ndinochemera kuna Mwari. Ndinotsvaga Mwari. Amen.